Kana Olinda achinga apinda mulavhu, nyika yese inozviziva, inonzi kana ndanyura. Yanga yakaloka maskrini nyaya ye-keeping up with the Chidemezi apo Dion ex-wife yaStana yanga ichirwisana na Olinda vachirwira iye 40-year-old teenager. Imika nzvimbo zvacho zvakaoma. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tichitenda zvakare 35,000 subscribers. Aiwa muri pakadzika pemoyo wangu. Kune vaya vanofarira manovels. Kati manyei kuzimshona novels or the novel narrative. Uchanowana nyaya dzenyu dzakakumirira ikoko. Kune vaya vasiri kuziva nyaya dziri kuitika mumastreets. Pampacho kaunongopinda muFacebook wobatana neakaka woshaya kuti kwakaka nyaya kari zviri kusangana papi. Isu basa redu nderekuti dzese idzodzo tidziunganidze tidziwinze kwamuri nevoice rimwe chete. So regai titange pasvikatangira. Olinda flew in achibva kuUK ana Daisy akauya zvakare naNandi Nkomo. Vasvika paya ndokunotora mwana waStana. So Stana ndiye akaenda kunotora mwana because angaita 6 months asina kuona mwana. Mwana aina Dion mama vake. So akanzi atore mwana for a few hours, but those few hours dzakazo stretch to 5 days. Izvi hazvisi zvinhu zvisina kujairika. Mwana anoenda kanosora naDaddy vangaguma kare guys. Moza girl children naDaddy vavo, so vane imwe love yatisinganzwisisi. Pamwe chero yori mai unototi ko munhu wangu akutotorwa akapa attention esa ndichapuwa. So ndo zvakaitika. 5 days later Dion akazoti aiwa vedu ndikukumbirawo mwana wangu. Pabuda guwa mastreets rekunzi mwana ainda kanogezeswa nemukaka namazai vainda kuchiprofita. Chiprofita chacho turned out kunzi zvinhu zvemanjuzu. So Olinda came out achiexplain kuti aiwa guys, ina handiite zvemanjuzu. I apologize for taking mwana, but inini mwana anga atorwa nababa vake. Pa5 days idzodzo dziva akataura naDion vachinyeya mudzimai mutsva Olinda. Guys, hatichazivi kuti toti Stana ari kuita gumbo panze here. Hatichazivi kuti panze ndepapi, mumba ndemupi. Stana akambororana naDion, akarorana zvakare naOlinda. Olinda ndiye akatanga, Dion akatora, izvezvi Olinda atora zvakare. Ari kuti kuna Dion, rega kutaura paFacebook uchiisa machats pakati paDaisy newe uchida kukanganisa marriage yedu. So Daisy paakataura naDion, handitika machats aya akaiswa pastatus naDion. Machats aya ari kuratidza kuti dziva vari in there for the money. Mikani hamuna chamakaona imi. So machats aya akawanda. Rega tingoverenga just a brief one. Piwa mari kana ka 100 pound chaiko kukanzi she will do that because she's desperate. This is the same person talking zvinhu zvakashata about you, but iwewe unokurumidza kuregerera. Musikana uyu, I don't want to settle or to get married to her. Musikana akati chingotora mari chete. Murume akati haisi kubuda. She wants to claim the title yekuti I got him and she can boast, but that only kills me inside and out. So mukomana ari kurwadziwa. Dion achibva ati iwewe chingodya mari. Machats aya vakataurirana pa5 days idzi ndo machats akazoburitsiwa akaiswa pastatus. Dion akuedza kuradza Olinda kuti aiwa kamainandi imi mamusi kunyanisa kudiwa, mukomana ari kuda kukudya imari, so isusu tinosimbotaura tichidai. Musikana zvakare akataura kati Stana nemama girlfriends ake akatosiiwa kumaubra, mamwe ari kupi nekupi, and Dion anotonzwanana nemama Slay Queen acho nekuti iye atomubva one life yake ari kutoita zveminga dzake pataundi. Pa5 days ipapapo pakazoburitswa machats aya aitaugwa between Dion naStana. So Dion akazoenda kumba kwa Olinda akanopinda panzvimbo iyi ndokubva ati ndauyawo kuzotora mwana wangu. There was a video that was circulating when she was sitting in the car with the sister anodanana naCollins allegedly, or second wife yaCollins Mnangagwa. So musikana akati ndavingawo mwana wangu. Ava naStana vachibva varatidza kuti havasi kuda nemwana. So Dion akati mwana uyu akavigwa muwardrobe zvikanzi mwana haapo pamba. And as a mother she was worried kuti ko zviri kufamba sei, and she said she's gonna come back with the police. Later on pakazve varume vari kunzi ivo ma-C10 vakasvika vakazvuzurudza Daisy vakamurova, vakarova mahelper vachibva vakandirana ndiuko achinokwarawo nemwana angavingwa wacho aitobudawo ropa, and then achibva atorwa akaendewa naye owamiuya. So guys, nyaya iyi haina kuzopera zvakanaka. At the time yavanga vachiita this altercation, mai nandi vakabva vangoenda palife
vachiratidza vanhu vakapinda mumba vachidhonzera vanhu zvinhu. And she also went on another live with another phone achiratidza zvaiitika panze. Akapopotera vanhu ava vana Mainini kuti nhai vana Mainini, why muchida kutonga Zimbabwe? Zimbabwe haitongwe namaslay queen. Achibva adana vana vekwa president namazita akati muri vanhu vakaita seiko, muri kutora mari dzenyika muchipa vasikana ava vachinotenga zvimaguchi begi, zvimari zvavanopiwa izvozvo ndozvavari kubhadhara varume ava masinhamba kuti auye atizvuzvurudze panapa. Why muchidaro? And she said iye she's a British citizen, she's gonna go ku British embassy agonova reporter kuti vabata a British citizen in foreign soil. Gaizika vanhu pachakuvadzivanwa ame Britain vanhu havasi kuiziva inouya ikarova vanhu apa yakacolonize Africa yose. Ndo zvinofungwa naOlinda, but guys, international relations dzacho kana dzongozvuzvurudzwa dzipinzwa munyaya dzakadai so, she also said because this is politically motivated and Deze arova, Deze akutoda political asylum kuti ndiinde naye ku-UK. Ve-UK gadzirira mukomana mapepa because akasara kuZimbabwe aiwa acharohwa akakuvadziwa. So now ataura zvakawanda achitaura kuti ko-president veZimbabwe wai vachirerutswa zvekuti vanopinzwa munyaya dzanaStana nanani kwasinai mitimbotaura kuti panofambira Stana nevakomana vekwaMnangagwa padhuze futika musakanga mupana pokelo futika Stana akambopatamba then ipapa panana Dion zvakaoma ndokubva vazoposta Mainini Dion vakati now say thank you Dion for allowing him to be with me. None of this is a political and you are stupid. No one wants that man. I just wanted my child, I got her and life goes on. Being called Bishu by someone who pays to keep a man is diabolical. Don't give him money for 2 weeks, Uoneka. Don't forget to pay your subscription and keep my name out of your mouth with your 10 baby daddies that don't want to have anything to do with you. Wakabroka 40. Pay that man's rent on time because he's been complaining. Guys, most of the Titan so wakagara zvako uchiona wadzichituzana kudai unoti aiwanga vamborovana pamwe pacho unoti ndakabuda mazviri kweye Olinda sei pese paari pane malive pane drama pane this pane that. Custody dzevana idzi guys hadzifaniri here kuitwa namakotsi nezvimwe zvakadaro zvekuzopubliciza izvi zvinenge zviri necessary here. Unotoona kuti kungosotesana. Mai Chideme vari kwezvezvi vari kuedza kuratidza Dion kuti ndatora murume, he is back with me. Dion ari kuratidza kuti iwewe nadziva hamuna mwana, so I'm gonna prove to you kuti ini nadziva hatisi kuzombosiyana zvekudaro because we've got something that binds us. So pane kakusotesana karipo kakungotorerana zvatambotaura zviya hachazivi kuti gumbo raStana riri kusaidhi nechekupi ko iye Stana anotaurireiko nababy mama achitaura sensitive information about Olinda. As a man you need to protect your woman kani kwete kuzomuprotecta zvinhu zvatoshata machats atova out there. Kana muchisanganiswa nemwana please only talk about the child. Pane live imwe yaitwa zvakare naiye Stana wacho vachitaura nyaya yebhutsu dzemwana kuti mwana ari kuda bhutsu dzechikoro tofanira kumutengera this and that. Stana bought the shoes and he wanted to go and drop the shoes kumba kumababy aya. Olinda akati you cannot go there because vasikana vaya vanokuda. So Stana abaya live achithreatena Olinda kuti I'm gonna leave kana uchida ndisiye mwana wangu, I'm gonna leave. And Olinda was just there ari calm zvake akanyara achitoziva kuti dziva havana kwavanoenda iko zvino vakabatwa kuti mukomana hanako ari kuenda. Manetizens ari kuti it is not necessary. Zvakare muzuva ranhasi vauyazve vachiisa mamwe malive kuseni. First thing vatosiya Didi Stana vakavata pambedha vakadzika downstairs kuzoita live vachiexplaina kuti inini guys I only took the child and mwana akachemera baba wake zvinondomudii and handisina kuramba nomwana uye handiiti zvamanjuzu. Mama chats ari kuburitswa those were very old chats. So Dion hauna nyaya panyaya iyi. Manetizens ari kuti she has moved on. She wanted a child who was safe and not in a manetizens atiso achazivi kuti timire nani. By the way, she has moved on. She wanted a child who was safe and not in any danger, but caused the drama taking her. Could it be because she read the body language Evan Ava when she went to Owami's party and saw that Daisy is being a typical married man lying kuti atidana nemukadzi asi vachidanana?
emotions were triggered, hence the reaction. Zvekuti Olinda haadiwi isn't supposed to be proven by you, Dion. You don't owe them anything. Havazi hama dzako, you certainly are looking like a bitter ex. Zvachose. Dion ngabvunze Mary. She's showing off those screenshots achiparisa. Zvinotogona kumupandukira. At least this time ari kuomera nemari. Hanzi naStana musikana haasi kuburitsa. Heika saka pakauma. Vamwe vari kuti Olinda ucharamba uchiti ukadzokera kuna Ngomo wodzokera kuna Daisy. Ukadzokera kuna Ngomo wodzokera kuna Daisy. Hauneti here. Kuramba uchingochinjanisa varume. Chingovatora raiti vangogara umwe kuLondon umwe kunoku kumusha uchiti ukaenda ukombo unogara naye 2-3 weeks wodzoka zvekunoku. Wongofamba hako nechipare chako because zvimwe zvamuri kuita izvi handizvo man. Stana decided kuti ataure about this his big comment yaaita so far kubva nyaya idzi dzatanga. Angoti, thank you Vakuru for protecting my wife and my children. I'm saddened as I think of the number of women who cry to your fathers involve themselves in their children's lives. And here I'm suffering just to be with my daughter. Zimbabwe is not a banana republic. It is indeed a country with law. There are people who have intervened in this matter. It will be settled using a proper legal route, not in a barbaric manner. And people must refrain from using the name of the president or impersonate using his name to protect their criminal activities. So, Stana azotaura nevakuru vakabva vamupa assurance kuti zvinhu izvi zvichafamba zvakanaka, zvichafambiwa nenzira iri legal, kwete zvokuti vanhu vaite zvekunetsana. Regai ndikuudzai story. Paiva nemurume ainzi Frank Buyanga. Munomuziva guys, aimanya nemaFerrari, maLamborghini, maBugatti nenguva yake iyoyo achirira zvekutodaro. Then akadecide kutora mwana wake. Mwana wake anga ana amai vake the ex ari also affiliated kutimu rimwe rakangodaro. Anditika? Mwana uyu akabhatorwa nadhedhi vake vakati tikuenda kuholiday kuSouth Africa. Mwana akakroswa naye border, mukomana achisvika akarohwa netrafficking charges, kidnapping, ari kujere kuSouth Africa. Hana kuzombogona kuti abuda spend time nemwana wake anga achitaura uye nyaya yake iri indefinite chero kuti yapinda mucourt of law haisati. Frank Buyanga is suffering in there because he wanted to be dead. Nyaya dzimwe dziripo dzakawandisa, but this was the major issue. Ndo yakaita Sarajevo incident yemurume uyu. Stana dzimwe nguva you need to accept defeat. Rega Dion atori mwana wake. Even if you don't spend a day nemwana wako, it is fine. Rimwe zuva mwana anongozokutsvaga woga. Hapana need kuti vanhu vasvike pakurwisana. Unotoona kuti Dion nyaya yake haizwa kuti mwana wake anogara 5 days or something like that. Inyaya yekutoti pana Olinda mupicture. There was a phone call that was recorded here ikatumirwa kuna Ketina. Dion achibvunza kuti nai Stana une mwana pauri ipapo here. Stana akati aiwa mwana handinaye asara kumba. I just went out to buy food for the kids after 1 or 2 things that I need to do zvekubasa. Dion akati no, I gave you the child so that you spend time wasire mwana negirlfriend. Stana akati I'm buying food for the children. Kuna nena ari kukumba. I also do not have a girlfriend, I have a wife that you know. But then Dion kept on insisting, could I give you my child, then you give to the other woman. So nyaya yanga iri pakuti she felt kuti mwana hafaniri kutombova pedo na Olinda in any way. So ndo pabvira nuna dzose angova malife uyu akati Stana wazoti Dion akati iwewe Olinda hausi kudiwa. Dion akati inini ndiri kudiwa na Stana. Stana anodai nini asi iwewe since uriwo unowinza security nemari, something like that. Musakangamwe guys, Dion akapinda mbama Olinda akarara na Stana akaita mimba. Ari munhu ari kutochiita na Stana vachichita Olinda, vachidya mari ya Olinda achivachengeta ari ku UK. So handioni kuti unofanira kurwadziwa kana munadzokera mukadzi wake. Aiwa ndizvozvo, regai zviindwe mberi zvakangodaro. Kune vaya vane macomments avakasiyana-siyana, please do leave your comments. Panyaya yakadai hatizi kutomira nani sezvatinongotaura isusu, we are impartial, tinongotarisa masaidi ose. Thank you guys so much for watching and have a beautiful day.